ndiri vambozha saina machecks ndiri kahuzvu mari ndisingaverenge pepu ndiri muhozi ndirere parupasa ndakatopepwa zvangu ndatorota ndikazara mazimari paziro wacho ndadzingwa nalandlord ndashawa mari yekubhadhara rendi. Zvinhu zvakatondiomera ndakatoziva ndikatovata panze. Ndakazama kutsvaga mari ndairota asi handina kuiona. Ndakafungidzira kuti mwedzi yaiva chokwadi asi kwaiva kurota. Ndakasvika ndikaona dhoo rangu rakatoshama kunodai ndikaona zvinhu zvakatounganidzwa pakati pemba. Zvimwe zvacho zvava zvatobudiswa muromo macho. Totaridza kuti zvinhu zvava zvatondiomera. Palandlord handina kuvaona panguva iyi.